Team five. Idaro siya chara chitswa neinda kana churu achikombwe nehwani ndimba zvinoda tese tashinga ndonda kana ndimba tomira semazimba saka apo pane godo isai rudo pane ruvengo agona ipa ichipo zvikangodaro zvinoitawo bhobho asi tikasadaro musazobvunza wai nhamo iri kuwanda kana kuchema kuri kuwanda handizvitadzo here zvawanda tokomborerwa sei tisina kubatana nhamo iri kuwanda kana kuchema kuri kuwanda handizvitadzo here zvawanda tokomborerwa sei tisina kubatana gaya chimero chotanga tega uyo atambura totanga kuseka apa ari kuda kuti zvinhu zvite bheta abata bhemba musango ava kusecha apa mumwe aromba anzichirepa kamwana kacheche apana kupfeka chirwere chabata laifi yabhenda mwana kubhawa avafari nazvo nyadenga nhamo iri kuwanda kana kuchema kuri kuwanda handizvitadzo here zvawanda tokomborerwa sei tisina kubatana nhamo iri kuwanda kana kuchema kuri kuwanda handizvitadzo here zvawanda tokomborerwa sei tisina kubatana tikatsanya kana kuenda kugomo kumapreya tine bundu mumwoyo hazvibatsire nekuti tine hondo toropafadzwa sei tichitiva chaona moto saka apo pane godo isai rudo pane ruvengo agona ipa ichipo zvikangodaro zvinoitawo bhobho asi tikasadaro musazobvunza wai nhamo iri kuwanda kana kuchema kuri kuwanda handizvitadzo here zvawanda tokomborerwa sei tisina kubatana nhamo iri kuwanda kana kuchema kuri kuwanda handizvitadzo here zvawanda tokomborerwa sei tisina kubatana gaya chimero chotanga tega uyo atambura totanga kuseka apa ari kuda kuti zvinhu zvite bheta abata bhemba musango ava kusecha apa mumwe aromba anzichirepa kamwana kacheche apana kupfeka chirwere chabata laifi yabhenda mwana kubhawa avafari nazvo nyadenga nhamo iri kuwanda kana kuchema kuri kuwanda handizvitadzo here zvawanda tokomborerwa sei tisina kubatana nhamo iri kuwanda kana kuchema kuri kuwanda handizvitadzo here zvawanda tokomborerwa sei tisina kubatana